raiva rombe iri munhu watiri kuviga uyu munhu watiri kuviga raiva rombe. Boasi munhu aibhoa kana vabereki vake kana inini kana shamwari asi aigarika naye. Boasi aiva rafu. Boasi hapana aimuda kana baba naamai vake vese vakateerera, hapana aimuda. Imiwo futi makagara ipapa hapana asina kutadzirwa naBhoasi, hapana asina kugonerwa naBhoasi. So uyu zita rake rangofanana nesu tese. Uyu ndiye Boasi, aibhoa shuwa. Uyu aitobhoa zveshuwa. Bwebu ndiwe muridzi womhuri. Handikusiye pakutaura panyaya iyi. Chikonzero uri dunga munometa uchinzurumuroi ndozviziva. Tinoda runyararo pachuru apo, runyararo. Nokudaro Mwari afara nazvo, Boasi azorora. Pamusoro imhuri yokwaGokani vakuasha varoora, vazukuru vagari pamwe naBhoasi tino urombo masiwa nomumwe wenyu. Neniwo ndiri mumwe angachitambidzana kugara naBhoasi, zvisinei norufu rwauya kwaari nomutoo iwowo uri kufunga mumwe nomumwe. Asi ini ndichipupurawo pana Boasi kugona kana kutadza kwaitika parufu rwaBhoasi. Yes, imi muri pachuru imi. Tiitei zvakanaka, tibatane pamwe chete. Boasi inini gari ndainzwana nawo naye. Boasi munhu aibhoa kana vabereki vake kana inini kana shamwari asi aigarika naye. Boasi aiva rafu. Boasi hapana aimuda kana baba naamai vake vese vakateerera, hapana aimuda. Vagari wevhireji hapana aimuda, asi aigarika naye nomutoo wokufumuka kupi. Ndinoda tinzwanane zvakanaka, munzwisise nyaya ndiri kutaura yaBhoasi. Rumwe rudzi ndaasekuru wangu, rumwe rudzi ndamuzukuru wangu. Handisi kupupura nhema pana Boasi. Kana iwe wakagara ipapo nozvauri kufungawo izvozvo ndozvandiri kutaurawo izvozvo. Saka iwe neni tinobasa. Boasi zorora murugare, asi nomutoo iwoyu paukama pakugarisana. Raiva rombe iri munhu watiri kuviga uyu munhu watiri kuviga raiva rombe, ati aitambika naye, ainzwisisa mune dzimwe dzenguva kana kuvhunduka futi mune dzimwe dzenguva. Munhu wokuti kana ukamutadzira nhasi mangwana munongoyanana. Saka mairamba muchingoendererana kuyanana nokutadzirana. Saka unoziva vanhu makaendererana mukutadzirana nokugonerana futi zvinongoramba zviri mukugonerana. Saka hanza kugonerana. Boasi uzorere zvakanaka shamwari. Waiwadzana novasikana vangu vese vandaishanda navo muministiri yangu. Vese vanga vanoshuvirei kusvika pano, but mazuva awanda havana kugona kuti vasvikewo pano. Noruoko rwangu rwandaisa tabatsirana novandinoshandawo navo muministiri yangu. So imimi vanhu mukateerera nouyanga vandataura ihwohwo, ndinzwisisei, nokuti imimiwo futi makagara ipapa hapana asina kutadzirwa naBhoasi, hapana asina kugonerwa naBhoasi. So uyu zita rake rangofanana nesu tese. Uyu ndiye Boasi, aibhoa shuwa. Uyu aitobhoa zveshuwa. But Boasi, shamwari zvawaita, kana inini chaya ndifunga kuti ndounganirwa saBhoasi. Kana mukutamba kwangu kana mukuita kana kunzwisisiwa pakubhoa pacho ipapa, handifunga kuti ndinobhoa saBhoasi, but ndadiwa saBhoasi futi. So vabereki, ndoda kukutendai mese masiya mabasa pamazuva kuwanda kwayaita. Ndinoshungurudzwa nomhuri yokwaGokani inozvaitika izvi, sori inokurasikirwa.
hama yedu taimuda nemi muchimudawo. Munozviziva zvandiri kutaura zvekuti handisi kukunyayai kuti hamai mudawo. Ininiwo futi handaimudawo but tese taiwirirana pakusamuda ipapo saka tidyei hamba yedu takayanana. Ndino urombo mhuri yokwangwiza marasikirwano. Mumwe wedu muvhireji aiva aiparticipata zvaigonawo izvozvo kudhakwa ikoko kurudo. Kunakidza ikoko rudo haana chaikontribhuta kana basa raaishanda Boaz. But Boaz aidadisa. Dzimwe dzenguva ndakamutumaiva mudhudhudhu kunyanya kubasa kwangu inini. Saka muri kuona ndati aiwa chokufuga icho Boaz kofiniro takurana naro shamwari nokundibhowa kwawaiita waibva wandigonera ufu. Saka Boaz shamwari famba zvakanaka. Iwewe teki, iwewe baba womunhu iwewe. Usanyanya kurwadziwa nowakadzi wako ivavo ndinakakuzvara ifuti. Nowakadzi wako ivavo usanyanya kurwadziwa nozvizvi zvaitika izvi shamwari. Zvinoitika anomuka wega kana aurayiwa. Kana asina kuurayiwa Boaz achazorora murugare nokuti matambiro ataita aingova rafu. Saka tiri kungoitawo zvorafu. Zvisinei nokuzvaitika izvozvo mhuri yokwagokani. Bwebu ndiwe muridzi womhuri. Handikusiye pakutaura panyaya iyi chikonzero uri dunga munhu nometa uchinzi uri muroyi ndozviziva. Ndozvinzwisisa ndogara nemi. Imi vanhu muri pachuru apa. Iwe Simba Chipadzi. Simba boy. Gwede chete tikanyarara. Handidi. Ndataurisa. Mundivenge mundidewo asi ini ndinongokudai chete zvakadii zvakadaro. Ndokumbira regero pano vese vasangana namashoko yakaipa panouya ndataura iwayo. Ndorudo rwandaivimba nomumwe wangu ndosaka ndapa mazwi ekuperekedza mumwe wangu. Boaz zorora murugare shamwari zvisinei nomazuva kuwanda. Kumba kwenyu kanga asingajesadza kateki ndanewo pandakachikutaurira paipe teki kumba kwako Boaz anga asingajesadza. Aingoraramawo zvisinei. But uri kuona mazuva aagara atakura dura rinopfuura paaifana kunge achidya sadza. Zvakudyawo izvozvo pakugara. Isusu toramba tichitouya ipapo wazimbabwe pateki ndopamba pana Boaz. Saka pamba papa Boaz ndopanobhowa futi ipapo. Saka tiripo futi saka Boaz tamuviki. Zvisinei sori inongoya ndakupedzerai nourombo naizvozvo.